Ndep. Ndini kuda. Zamirase. Po. Pakaso ndep. Zvisese. Fine. Kundepi yauri kuita? Kundofurira kuti ndimwe mbatutu akaka. Kada kuzora kumashure ndika? Kada nzora kumashure, but manje handidzoreke manje. Kupakaso uzwa musaseko? Ini pane maonero ndiri kugaya nini. Ari ngori simple ekuti ka hatingadhonzerwa nemombe ka. Dzese dzikadhonzerwa dziri 2. Tese tikamwa makotsi ka hapana inodhonzera mumwe. Nokuti it's simple mates kuti achangondona chimwa koti rangu. But why uda kumdzorera kumbatutu munhu akunyazozva akumwa makodzi akasiya mbatutu? Hakuna hasi mwana ari patiti. Aiyo ndokuchofira ndakaona uchida kumuendesa kwaGreshi Daniels. Ndipo ndaramba. Ende ndazviramba. Urwadziwe. Ndazijamuka. Harisimborwadziwa. Saka manje sikayoda kuti tiri life yake idhakwe futi idzokere zvayanga iri. Haimbofana kudhakwa inofanira kuita bo. Unyazoona munhu akuenda kumberi but iwe uda kumuparadza unyazozva musasa. Ndomuparadza papo. Izvozvo uda kudzorera munhu kumbatutu. Hazvibude musombodiya. Aiwa. No. Uyu haadzokere kumusombodia. Bandozvi kutoitika kashamani. Musomba ndimwe. Pafia chapo musombodia ndichamwa. Because last week chamunhu anga ari kuchechi. Ndatori kuchechi. Nezuro tiri kutika. Takatadza kuenda kuchechi nenyaya yemariro. Bridget. Because ndakarira kumariro. Sharp uyo kadimetu sapoto chimikisa nemunhu angatorwa kunondikanya anokanya life yako zvinodhakwa zvinogona kudhakwa anytime but ndikutaura zvakanaka inini zvinhu zvati kutaura infact iwe ndave ondati ini ndogona kumukanya ndozvi kutoitika ka because sha as long as aneweka handisi kuona pane combination yakanaka because combination iyoyo ka paradzana chete. How already inobreakika sei sekufuna eka because iyo kunyazoziva kuti program yemunhu ika munhu asifana kumambatutu program but yoda kumudzorera kumbatutu handiwe wakatobata kachigubu kako ndakona makagara meseka wakakaisa pakati kuratidza kuti ungoda kusheya naye hamene zvauda kuita program yake haisi program yangu eka iweyo suduruka pamunhu wakaudzwa wani pese pene mwana anofanira kumutiza ndikasangana naye kumusika iwe uri kuziva kuti ndikasangana naye maoke ndomutiza ndikasangana naye kopi ndomutiza hatitazikwakesha tiri kunokumbare kunoku nasekoni ndofanira kumutizeri aiwa iwe kuziva program sitorina kuti omuziva kuti chachimbobva pandiri chandikuzvimira mbatutu yangu iwe ta zvako zvembatutu kunoda kutomuchovhera kutoti iwe mumemezi aiwa uyu handisandambomubvera pandakaridha munyati wacho wekuti haafanire kuita izvizvozvo handambota kana chipressure ndakatoachivha but ndakuona ka uyo uri pafrantika iye ari kumashure ka muchienda kwaGreshika kumbatutu but wakadhemende wataura wega kuti iye ada tokupfurira angaita kutitendesa but zvaramba baba urasiyana saka munhu iyeye zvamunhu anenge achikufarira here munhu zvaramba baba munhu iye anenge achikufarira ane utsinye utsinye ka ada kudzoramba chingodzokera mashure ini kumashure andidzokeri baba saka waiyo uchiramba uchimikisa nevanhu vakadai so unyazozotaiwa munhu uri kuona kuti chimandeka uyu ndibhururu wangu wokuti ndibhururu wako ka but zvaari kuita ka ari kuziva programu yako iyoyo program anotoziva saka chichimaje uri kuona kuti che hapana pokuti ndingamusiyeni nika indokona nge nditori nemari nika yokuti ka ndokona tomutekerera bhatutu yacho iwo chimwa kumakodzi ndimwa makodzi angu but nhasi asitozviitika nezuro asito zvakaitika aiwa nezuro chichaitika nezuro that hypocrite ka mamuri mese nehypocrite aiwa mira ndikutaure nezuro auna kuya here apa pamaigivapo uchiona ndakabata koti iye achimwa mbatutu yake koti ripi ko randakaona wakabata ingatemwa koti wani ndekulepo handisiri ndakauya ipapo but ko nhasi ndeipiri kutambika aiwa apa nditi takajambisana here aiwa handiwati munhu angada kutenhesera nyatsotaura kuti chichanyatsoida kuitika chichanyatsoitika kuti muzosvika pakutenhesana chichanyatsoitika aiwa angada nditenhesa but ndajamuka zvangu wajamuka here haunamborova kana 2 masipi 3 masipi kana anything saka bho here munhu chomuita sei arifanira kumbosudurira paurika uyu hazina solitary confinement yekuti anosudurisa nhingi nananga
unoona kuti ndiwo mashamwari yangu andowirirana but iwe ungawirira nemashamwari anida kudonhedzere mwangu aiwa kundonhedza nekaida kundonhedza but inini ndega ininika ai myself saka iwe ndoti mfesakwe ndati ai myself ininika I should even learn to control myself chete ayi but not to be controlled by this guy saka iwe ndomti is a true friend kwaurero uyu ka aiwa ishamwari yangu yakanaka ishamwari yakanaka here tokira ishamwari yakanaka here aiwa pakuda kuzonditenesa ipapo manje akuziva kuti kumberi kwako kune kwakanaka kabhati tarisaone zvada ada kutokupwanyira pasi kuti usaende kumberi ende zvinodhakwa zveshuwa hakuna kupwanya pasi as long as kuda achiita achiziya chetika but pakasoni iyoyo unofanira tomukurudzira shaa iyoyo unofanira tishakuda ka siyana nembatuti ona ka zvinhu zvakamira soasikumambatuti nini but kana wada kumuendesa kumusombodhiya futi asikumambatuti usadaro oisazvitsekuudzwa kazvianzaopoteredza foni yangu yawakanidekera foni irimo muzeni baba foni irimo muzeni tsvaga laini ndikupe kufanira chausuda munhu tsvaga laini ndikupe kwandikupe foni ubvabirwa futi nomuwako ini seshamwari yacho mangwana kana paine dola us tonotenga chi dola us land 30 bond whatever mari yacho inenge iripo tonotenga line modzoka kutenhesa futi aiwa mai patenhesana apa kutongotanga nekutongotesta kufona kuti iri kusvika here inotarisani kusvika ega bhozi akafanira kuzvita nhasi izvozvo wangafanira kuzvita nhasi yakafanira kuzvita nhasi but nhasi zvadzakwa kozi ndandisipo nhasi wangosipo asi uripo wani ziri manguva ikwezvo hani masikati herani uripo wani sa time yacho asi kutomboi ndinde kwapadhuzeko chakuda asikona kutokuendezvo padhuzeka kusikure mari yacho mari mari aishaike baba mari aishaike baba unza mari yapera asi wazoona mwako wanga kukuwanzeresa akukonzesa anga kubuda musana ndiyari kuda kudhakisa zvinhu zvangu iye ize devil zvapera ndi devil kanyasotaura idevil devil yeah ada kudhakisa zvapera no the devil is not the devil is come back apaite competition yamwari pasina devil saka iwe utobvuma kuti uri devil no he tries to say kuti ndi devil indo zvandaona ini because iyo kezoti munhu wekaweka is under management yangu inini handiti the boring part iripo kandi yekuti wabva wanyasoya pachi opposite den yandogara makaisa musombodhiya pafront udatoti ndione kuti mukuma musombodhiya po here saka kungozondofara nazvo here ndichakuziva kuti munhu afana kumwa musombodhiya pafront paged opposite padheni pandogara kuti ndangobuda chete munhu wamangozviona kuti anobva angozviona kuti nhasi tikuhuma idevil